tenzende tungamire mukati mezviedzo mananda andibata ndimwino lombondiwike ndimwimu tungamire tenzende tungamire semwana onyaradzwa unganyaradzwe nyanza mananda anomunzwa kana matinyarara emwete tenzi wenyanza tenzinde tungamire. Kwaziwai vateereri, tinomuchingamidzai kuchirongwa The Second Coming of Christ chamunopiwa naPastor Gift Rhodzi vekuNorth Zimbabwe Conference of the Seventh-day Adventist Church pamwe chete naPastor Caston Betera vekuEast Zimbabwe Conference of the Seventh-day Adventist Church. Mustudio nhasi tina Shailet Chakabveyo ndiye ari kutiisira musign language. Pastor, kwazai vateereri. Vateereri, tinokuchingamidzai kuchirongwa The Second Coming of Christ. Tinotenda vateereri, tisati tapinda muhurukuro yedu yanhasi, zvakanaka kuti muzive kuti zvidzidzo izvi munogona kuzviwana zuva nezuva, every day. Yes. Kune nzira dzakareruka. Kune vanokwanisa kuenda paYouTube, mukaenda paYouTube mukatsvaga Second Coming of Christ kana kuti Pastor Rhodzi and Pastor Betera, munowana pachibuda zvidzidzo zvakudarika 100 and something zvataita so far for the past 3 years. Saka pindai ipapo, kana kuti munogona kuzviwana through maWhatsApp. Mugona kuumba gurupu renyu reWhatsApp paukama hwenyu, paushamwari hwenyu, mutotitumira kuti taumba gurupu tokutumirai zvidzidzo izvi munozviwana. Ndizvozvo Pastor. Yes. Ngatipinde hedu mukati mechidzidzo. Chidzidzo chatiinacho nhasi chine musoro wenyaya unotiwo kutenda nenyasha. Kutenda nenyasha. Kutenda as in faith. Right. Nyasha, grace. That's right. All right. So Yes, it's yes. faith and grace. Faith and grace. Yes, Pastor. Regai timbotanga kutarisa faith, Okay. kutenda. Okay. Tiinde kuna vaHebheru 11 verse ndeya 6. Hebrews chapter 11 verse 6. Kana kusina kutenda hazvibvire kumufadza, nekuti unouya kuna Mwari unofanira kutenda kuti iye uripo, uye kuti unopa vanomutsvaka mubayiro wavo. Saka pari kunzi panapa mufundisi nemi vateereri, kana pasina kutenda hazvigone kufadza Mwari. Saka kutenda ndechimwe chezvinhu zvinofanira kuwanikwa mumunhu anonamata. To have faith. Right. Okay. Kuitira kuti upenyu hwaunorarama nemanamatiro ako ugone kufadza Mwari. Okay. Chimbori chii faith? Now, kutenda kana muchidzidza kugutsikana mumwoyo, kana kuti kugutsikana mupfungwa kuti Mwari ariko. All right. Uye kuti Mwari anogona. Okay. Saka kuti Mwari ariko uye anogona. Okay. Saka nemamwe mazwi, kuvimba naMwari pasina kana kukahadzika, kuvimba naye pasina kana doubt. Okay. Ndo chinonzi kutenda. All right. Atimbofamba hii. Right. Muri pana vaHebheru 11 ipapo. Yes, Pastor. Tiverengere verse ya 8. Hebrews 11 verse 8. Right. Nokutenda Abrahamu wakati adanwa, akateerera akabuda, akaenda kunzvimbo yaakanzi achaipiwa ive nhaka yake. Akabuda akaenda asingazive kwaanoenda. Now, pane chimwe chinhu chinowanikwa pane kutenda. Yes, Pastor. Munhu ane kutenda kwatiri kutsanangura uku, kutenda kuri kuvimba naMwari, zvekusara pasina kana doubt. Zvinoita kuti munhu wacho anotenda ateerere zvinenge zvanzi naMwari aite. Okay. Kutenda ikokuku, kuvimba ikokuku naMwari,
kunoita kuti munhu ararame zvinodiwa naMwari. Okay. Ndo zvakakoshera kutenda. Unobva wararama asi kuti unenge wakunyanya kutemba naMwari. Right. Unototemba naye zvekuti hapana kana mukana wekumbodhauta. Pamwoyo pako unonyatsogutsikana kuti Mwari variko. Pfungwa dzako kazvizere kuti Mwari wangu vanogona. Maybe pamwe hazvisi kuenderana nechidzidzo. Pane pandinoona kunge vanhu vanoita kakushekekana kuti anenge achitenda kuti murume wangu ndakamupiwa naMwari. Murume uyo obva aita girlfriend. Muri kuti here mukadzi aramba achivimba naMwari, muri kuti apa? Nekuti kana kuti obva afirwa. Chinenge chamukuunisa haasi Mwari. Munhu chamukuunisa murume. Kuna Mwari kuri right. Mwari ari right. Kune vamwe vanhu vanoti kana aitirwa zvamuri kutaura izvozvo, anoti munhu adaro uyu murume wangu apenga. Asi Mwari ndiMwari. Okay. Anditi mazvona ndokutenda manje iko. Saka mandipindura mai. Saka kutenda kwamuri kuda kutsanangura kwakushoma manje. Alright. Kutenda kwazara meno kwamuri vateereri. Faith yatinayo kanzwa ichikurukuru vanonzwa munhu aita kuti indonyatsone faith kuti ndichatoripfeka gown white wedding chaiyo kutofamba pared carpet. Ende ndotorinyatso rine faith kuti ndine mba yangu kulow density. Ukanzwa fungo yacho yakanyanya kuchovhera ka zvichingoitika zvinonakidza, zvinobatika nezvinonakidza kuti ndine faith nini kuti iyo mota yakaita sei ndichaidrive. Kwakanyanya kuchovhera kunoku. Imi munenge muruda kuburitsa kutemba naMwari pese. Right. Now kutenda kusingakuunisi ndekwekuvimba naMwari zhizha nechirimo. Kuti chero kukanaya iye inotaurwa nemuprofita kuti chero Habakuku yekunzi kunyangwe mombe dzikashayikwa mumatanga nembudzi dzikashayikwa muzvirugu, right, ndicharamba ndichikurumbidza. Chero maruva akadonha asina kuita michero, ndo faith, ndo faith yatiri kutaura iwe. Alright. Unoramba uchingovimba. Saka mira munokondinyei. Saka vateri zvandiri kunzwa pane pari kuita kakusiyana kefaith nemawishes. Wish zvidokwa doko. So uri kushuvira. Faith pastor vari kunoburitsa kuti kutora Mwari sezvaari nekugutsikana maari in everything about your life. Mawishes ndo aya ekushuvira kuti ndingoitirwa chakati. Yes, verengai ndima mbiri idzi. Madzimambo ekutanga 8 verse 56 na 2 Timothy 1 verse 12. 1 Kings 8 verse 56. Jehovha ngaakudzwe, wakapa vanhu vake kuzorora sezvaakatipikira zvose. Hapana shoko rimwe pazvose zvakanaka zvaakatipikira rakakona, izvo zvaakapikira nemuromo waMozisi muranda wake. Then 2 Timothy 1 verse 12. Nemhaka iyi ndinotambudzikawo nezvinhu izvi, asi handinyadziswe nekuti ndinoziva wandakatenda. Ndinoziva kwazvo kuti unogona kuchengeta chandakamupa kusvikira zuva irero. Right. Now, chinhu chinonzi kutenda, mufundisi. Yes, pastor. Hachisi chinhu chinobva pamanyawi. Okay. Kana kungonzwa kubayiwa mumuviri. Kutekenyedzwa. Hazvisi zvema-feelings. Okay. Kutenda kunobva pakutemba naMwari. Okay. Unzwa varume ava zvavari kutaura vari kuti ivo kuvimba nekugona kwake kuzadzisa zvaakapika. Kuti zvakataurwa naMwari. Wovimba kuti anoita izvozvo. Anogona. Hapana chinombomutadzisa. Alright. Zvatopera. Ndo faith iyoyo. Ndozvona. Saka munhu ane kunzwisisa Mwari kwakadaro, munhu iye maitiro ake manje anokwanisa kufadza Mwari muupenyu hwake. Okay. Saka uri kuti
nemhaka yei uri so sure mumwe mufana akambobvunza kuti pastor nemhaka yei so pafirst page so kana muchitaura zvekuenda kudenga ka muratidza kuti you are so sure muratidza kuita semunhu akatomboendako so mukadzoka saka inimi surity yenyu iri kubva papa ndikati nekuti zvakataurwa naMwari patopedza yafanika paarea iyoyoyo ndoda kuti mufambei nechirongwa vadzidzisi vateereri pamunei muchitaura nesu paya pamwe pari kunyanya kubvunzwa nemika ndepekuti munei muchiedza kufunga kuti imi muri kuti vakafa vachamutswa here maona patinei chitaura tiri munomuka inyaya yekutotenda mushoko raMwari tichitotenda kuti iye akataura izvozvo anodii anogona kutozviita vakafa kare vaimufunge vatoora shoko raMwari rinoti vachamutswa. That's right. Fambenyu pastor. And yatende kuna vaGalatia 3 ka verse ya 8 na vaRoma 5 verse 1. vaGalatia 3 verse ya 8 nerugwaro zvarwakaziva zviri mberi kuti Mwari ucharuramisa vahedheni nekutenda rwakaparidza ivhangeri kare muna Abhurahamu ruchiti mauri marudzi ose acharopafadzwa. Romans 5 verse 1. Naizvozvo zvatinoruramiswa nekutenda ngative nerugare kuna Mwari naShe wedu Jesu Kristu. Yes. Saka chimwe chiri kubuda pandima idzi ndechekuti kutenda kwatiri kutaurawo ndiko kunoita kunoruramisa munhu kuti akaundwa kuti ari righteous. Chero nesuwo vahedheni sezvakavimbiswa muna Abhurahamu marudzi ese achakomborerwa mauri Abhurahamu. Andizvazvona kutenda ikokoka kunoita kuti munhu ave nerugare naMwari. Unoziva kuti pakangopinda chitema munhu akatanga kutiza asiri kudzingirirwa achinowanda. Saka kushayikwa kwerugare irworwo kunokonzerwa nechitema. Asi munhu akave nefaith akave nekutenda anogadzikana muna Mwari. Pakati pake naMwari panoita rugare. Uye Mwari kana vaakumutarisa vanoona kunaka maari. But can someone be at peace, Pastor? Adiagnosed cancer. Sorry, nyumvunza yangu inoita kunge iri kumbokuburitsaika. No, mubvunze uri right stereka. Wekuti kana munhu akadiagnoswa cancer pane zvinhu zviviri kana anzi abatiwa cancer. Zvinhu zviviri zvinobuda apa ndezviya zvinotaurwa kuna James. Pane anorwara iri pakati penyu. Kaende kuvakuru vekereke vamunamatire anogona kusimuka. Anzi nekuti munamato nekutenda unoponesa vanorwara. Saka kuponesa kunobuda pandima iyaya kuri napaviri kumunhu anotenda. Unogona kuponeswa zvekutosumuka pauri kurwara. Hosha yatotama. Chero yanga iri kenza. Shoko raMwari rinodaro. Mwari vanozvigona. Kana kuti Mwari vanogona kutendera kuti urare. Saka iwe unenge uchinyatsoziva kuti karwariro kandiita Mwari vanogona kutondisumudza. Because kana Mwari vakamutsa Razaro muguva ndopandiri kuda avatadze kundisumudza pamubhedha wekurwara. Ndopandanga ndichida ipapapo kuti maybe zvijeke kwamuri vateereri kuti Mwari ari kuedza kutsanangurwa neBhaibheri kuburikidza namufundisi. He is able. But ari able kudaro shoko rake futi rinotaura futi kuti anogona kusiya. Kwete kuti kuri kukundikana. Saka inozova pisi kwauri manje inouya pakuti uri kunzwisisa chimiro ichocho chaMwari, uri kutemba nacho chakazara. Kuti kana akanditendera kurara but neukama hwandaanawo naye ndichamuka parumuko rwekutanga. Saka faith yeyo pasi saka ndoya tingadai tichiramba tichimbokurudzirawo nezvino. Munoziva kuti sei pasi nezvinezvi urwere huri kunetsa. Kana paine chinhu chiri kutobvisa vanhu pafaith urwere.
iyo tsika inovengwa nebhaibheri yekunobvunzirwa profita wenhema ye vanhu vachinopiwa zvimwe zvinhu vachienda kun'anga ukatsvaga kuti chiri kunyanyovaendesa ikoko chii urwere yeti urwere hungadai huchitokuswededza kuti unyatsa kubata nekutemba Mwari. Titiverengerei vaRoma 1 16 na17 mubva maibatanidzana vaFiripi 3 verse 9. Okay. Romans 1 verse 16 na 17. Right. Nekuti handinyare pamusoro peivhangeri, nekuti isimba raMwari rekuponesa mumwe nemumwe unotenda, kutanga muJudha uye muGrikiwo. Nekuti maari kururama kwaMwari kunoratidzwa, kunobva pakutenda kuchienda pakutenda. Sezvakanyorwa zvichinzi, vakarurama uchararama nekutenda. Philippians 3 verse 9. Ndiwanikwe maari ndisina kururama kwangu, kuri kwemurayiro, asi kuri kwokutenda muna Kristu, ndiko kururama kunobva kuna Mwari nenzira yekutenda. Right. Kutenda. Nekutenda kunogonesa kuti kururama kwaKristu kuve kwedu. Tsanangura ipapo pasi. Kuti mupfungwa yaMwari chinonzi kururama. Mwari kunouya kana munhu atenda muna Kristu. Right. Saka kana atenda muna Kristu, Mwari anotora kururama kwaKristu ndokweiswa pazita rako. Ndikuona ka face yako iri kuratidza kurasika. Musandidaro kana vaterero ari kuzwa. Mukabva manditi ndarasika asi mukutaura chokwadi. Ndiri kuita kakuvhiringika tangai futi. Regera tidai so. Ukaona mupurisa akamira parodi. Chiro kari kadiki kamupurisa kacho. Kakadaiwo ruoko kachimisa so. Unomira. Ndizvozvo. Ndozvona. Chiro kamhumu kacho kari kadiki. Chiri kusaka ruoko rwemupurisa rwuite simba. Isimba kwete rake iye asi riri seri kwake. Rehurumende. Saka ndo rinokumisa iroro. Okay. Anditi wazvona. Saka iwo uchinzi ukange watenda muna Jesu. Kunaka kunoonekwa mauri handi kwako iwewe. Panoiswa mamakisi aJesu. Ndosiri kutaura. Ameno kana zvaita tudaudzwa kamboka. Pandoda kutangira nguva zhinji pastor pamunopa mapresentations ameno atereri kana muchimbozvona. Pastor vanoda kuti zvisare zvakuita unge zvakareruka stereki zvekuponeswa. Muri kurevesa here kuti ndo maitirwa nekwezika zviripo zvekuti muda kungoti vatereri vafare. Unoziva mapasita mune tsika yekuda kuti vanhu vakawanda kuti vatendeuke munongotsvaga kamwe katauriro so. Seipapapa muri kuita unge zvinonzi mamakisi aJesu anobva aiswa pamunhu atenda. Exactly. Wagona kutsanangura. Vatereri mirai timbodzwa kambo tisikosusukidza papfungwa iyoyo. Pamchinjiko we Calvary Jesu wafi razvitema zvangu ini mutadzi mkuru rufu runo rwadza senyi roshamisa rudo rwenyu marembedzwa pamchinjiko baba waka nganwirenyi regererai hawaziwi wamonese Mponesima karemerwa mukamurwa pamchinjiko rufu runo wadzasenyi kutsvakeni mutadzi mkuru kutsanyimi roshamisa rudo rwenyu marembedzwa
pamchinjiko Baba wakanganwirenyi regererai hawaziwi waponyese. Hama yangu siyachiwi huya zvino kuna Jesu sunungurwa wakatengwa pamchinjiko weKalvari. Roshamisa rudo rwenyu marembedzwa pamchinjiko Baba wakanganwirenyi regererai hawaziwi waponyese. Tinomuchingamidzai vateereri, tiri kuenderera mberi nehurukuro yedu kutenda nenyasha, faith and grace. right? Pandiri kuda pastor dzokororai pamaa muchiti munhu anokaundirwa kuti arurama. How is a person made righteous? Tati isusu kutenda kugutsikana pamwoyo nemufungwa kuti Mwari variko. It's not a feeling. Ipapo tapabata. Saka kana taakunoenda panhau yaJesu, Mwari akapa Jesu. Saka iwe ukanga wamugamuchira nekutenda, hauna kumbomuona, uri kungozvinzwa mushoko, wamugamuchira kuti une kunyatsokunzwisisa kwakanyatsokugadzikana, zvapinda mupfungwa. Hazvishuwa izvi zvakarongwa naMwari kuti tiponeswe nekuuya kwake. Saka kana wadaro manje, pazita pako iwewe panonyorwa kunaka kwaJesu. Kwangu kuya kwako iwewe hakureve chunhu, nekuti haugone kuita zvekuti tinganzi zvaita zvingaverengwe pamberi paMwari. Saka unoverengerwa. Ndifungisa imwe vhesi inonzi hanzi our righteousness is like filthy rags pamberi paMwari. Kuti kutenda kururama kweduka kwakaita semutsoto une tsvina pamberi paMwari, hakuverengeke. Saka mamakisi aJesu ndo anoiswa pazita redu. Zviri kuita sokudaiwo. Kana watenda, unoona zvinoita amai vane mwana ari kudzidzira kutaura. Mwana iye akati mvua, andozvo vanochera mvura vomupa. But iwewe svika paona kuti mvua hazvireve chinhu. Vanoti ume? Ivo vanozvinzwa. Ivo vanozvinzwa saamai kuti ati mvura. Saka nekutenda manje zvinoita Mwari ndezvekuti anobva akuisa chaipo kuti watenda muna Jesu anoita kunge ari kuona Jesu. Haachaone iwewe. Nekupronounza kwako kuya nekutatarika kwako kuya nekuedzesera kwako kuya kunoiswa padivi, kutorwa kwaJesu, kugona kwaJesu. Onzwa kuti panzi mvura. Apa ita pajeka. Rega titarise nyasha. But ndikukumbira patiri kufamba muzondipindurira kuti kana metsi yacho yakadaro pastor, sei vanhu vasiri kuuya? Ameno pamwe zviri muchidzidzo, kana metsi yacho yakaita sematanangurira amaita zviri izvo zviri mushoko raMwari, vanhu vanoresista wani kuuya. Ngatimbofambai nyasha vanoti ivo grace. Kana muri muchirungu vanoti it's some favor or kindness which is undeserved, unmerited favor. Right. Saka ingoni dzawanzwirwa, itsitsi dzawanzwirwa, but wadzipiwa nechiero chausingakodzeri. Okay. Ndo grace. Ndo nyasha. Okay. Handiti wazviona. Zviri kungobva muhunyoro hwaMwari.
zvongoitwa hapana chaunodhiserva iwo kuti unzarirwe. hautokodzere but wazadzirwa chiyero chacho usingakodzere uchipiwa. hamuna mienzaniso here pastor kuti ini ndiri kukunzwai kuti ndinyatsoona kuti sepapa pamubhaibheri idzi dzaive nyasha. Imboverenga Genesis 3 Genesis verse 15 neverse 21. Genesis 3 verse 15. Ndichaisa ruvengo pakati pako nemukadzi napakati perudzi rwako nerudzi rwake, irwo ruchapwanya musoro wako newo uchapwanya chitsitsino charwo. Verse 21. Jehovha Mwari akaitira munhu nemukadzi wake nguo dzematehwe akavafukidza nadzo. Uri kuona Adamu naEvha vatadza. Yes pastor. Pavari kunzi uchapwanya musoro wenyoka, vari kutovimbiswa ruponeso. Izano riri ruponeso ravari kutsanangurirwa panapa. Alright, rekuuya kwaJesu. Rekuuya kwaJesu. Yes pastor. Saka uri kuona kuti ivo vasina chakanaka chavaita, vari kuvimbiswa nzira yekubuda nayo muchitema. Ende Mwari akavasvikira vasona mashizha. Vakubvunzwa ko zvafamba sei? Havana kumboti sori. Havana. Saka uri kuona kutanga chinoitwa naMwari. Anovagadzirira hembe dzematehwe kutoti vapfeke. Ovapfekedza. Vasina kuti sori. Okay, handiti wazviona. Obva avavimbisa kuti muchazoponeswa, muchapwanya musoro wenyoka. Ndo grace. Ndo nyasha idzodzo. Unoziva kuti pasaka muri kutsanangura zvichijeka but hamusitombozwa mukucreata mubvunzo yakawanda. Mubvunzo wokuti matsananguro neexample yamapaka. Ko sei imi mapasta ndodzoka futi kwamuri muchiita kunge grace dzakatanga kuNew Testament? Aiwa, ndakubata eka because izweka pfungwa yamunoita kana muchiparidzaka munoita kunge kuOld Testament hakuna kusina Mwari wenyasha. Munoita kunge zvinonzi nyasha dzinowanikwa kuNew Testament. Yeti apa manyatsopa example zveshua Mwari achiitira grace Adam naEve. Unoziva kuti enda pana vaRoma 5 uverenge 6 to 11 kuti uone kuti chinonzi nyasha hachina kutanga kwatiri isusu vemuno muNew Testament. Muona matiza futi mubvunzoka. Aiwa, manzwangori mubvunzo wangu. Aiwa, ndaunzwa mubvunzo wako but toda kuti tifambe nawo kuti mhinduro yacho iuye yakakwana. Vateereri, zvandabvunza mufundisi pamwe achapindura ngatirambei tichiteerera. Ndanga ndiri kuti ivo sevatungamiri vanotibatsira kuziva Mwari, kazhinji kacho unowanzwa vachitaura nyaya yenyasha sekunge dzinowanikwa kuTestamendi itsva. Yeti zviri kutoratidza kuti chinonzi nyasha ndo agara angari maitiro aMwari. Right, uchaona mienzaniso yese yandiri kukupa panapa kuti iri kuisa pachena kuti nyasha hachizi chinhu chakatangira muNew Testament. Chandapira kuvateereri kuti vanzweka ndikuitira mukada uzondinzvenga muno mustudio. Kana tikatodzidzisa saizvozvo kuti ndedze muNew Testament kune kuri kutokundikana. Alright, mati Romans ani? VaRoma 5 verse 6 kuenda pa11. Romans 5 verse 6 to 11. Nekuti tichiri pakushayiwa simba, Kristu panguva yakafanira wakafira vasingadi Mwari. Nekuti zvinorema kuti munhu afire wakarurama, nokuti zvimwe mumwe ungatsunga kufira wakanaka. Asi Mwari unoratidza rudo rwake patiri, pakuti Kristu wakatifira tichiri vatadzi. Zvino zvatakaruramiswa neropa rake, tichaponeswa zvikuru sei naye pakutsamwa. Nekuti zvatakayananiswa naMwari nekufa kwomwanakomana wake, tichiri vavengi vake, zvikuru tichaponeswa kana tayananiswa neupenyu hwake. Zvisati zviri izvo bedzi, asi tinofara zvikuruwo muna Mwari naShe wedu Jesu Kristu, wakapiwa zvino naye iko kuyananiswa. Panapa Paul ari kuedza kutsanangura nyasha kuti kuitirwa zvakanaka usati wasvika pachimiro chinokodzera kuitirwa izvozvo. Right. Sekupfekedzwa kwataona kwakaitwa Adamu. Because vanga vachitoita naro. Vachipomerana kuti mukadzi wamakandipa chichi. Saka ndo pari kunzi Jesu akatifira tisati taakutombomuda. Ndobva afa. But aitofira kuripira mhaka dzedu. Yes.
andozvona zvikanzi munhu anototsungirira kufira munhu ari right ndiye waangatombosacrifice ndo zvinowanikwa kuvanhu munhu angonawo sacrifice asi kuna Mwari manje akasacrificera asiri right tichiri vata unoziva kuti panonzi tichiri vatadzi so panoratidza nyasha ndedzekuti tiri kusango kwataivere ndo kwakauya nyasha ikoko. Unoziva kuti ndikafunga Castoni makuriro atakaita so isusu kumusha kwedu kuzviyambe kuwedza torangarira tiri kuchikora I think tatatomunana grade 4 grade 5 iri nguva yescripture scripture union yainzi yekuita religious studies RE saka ticha ari kudzidzisa kuti zvakanaka kunamata chero maakudya saka obvunza manje achibvunza vana kuti kana maakudya munoita munamato wekuti chi umwe otaura tinoti showedu tinovonga nezvekudya zvamatipa koimi munoti chi kuti Mwari maite henyu nezvekudya zvanhasi vamwe vachitaura osvika padhiri isitati hapana kana munamato kana wani wataimboita taingoti kana raibva kwautongoita sei hakuna zvakadaro andozviona saka kana pachitaurwa kunzi nyasha dzakativinga kudondo kwatakanga tiri ndinonyatsokudzokera modzokera seri kumapiripiti ikoko unonyatsoona kuti miraizoripa hazvisi muchidzidzo vateereri pamunoisa kudya kuti muchidya muri kutombonamatiro chikafu here zvekuchechi togona kuti kwakumberi kokungotenda zvekudya vateereri shuwa family yese kungotanga nekungotimba bedzi kuchidaro Mwari ngatibatsire taure henyu verenga Genesis 12 verse 1 Genesis 12 verse 1 zvino Jehovha wakati kuna Abrahama ibva panyika yako nekuhama dzako nekuimba yababa wako uende kunyika yandichakuratidza iyo. NdiAbrahama ari kudedzwa yes. Ende ari achivimbiswa naMwari kunzi iwo ndoda kuti uzopota uchidzidzisa ndudzi kana matirwo kandoitwa ndichakuita baba warudzi rukuru but anga uzasitereki zveBhaibheri anga asati Abrahama akatokurira muimba maitambwa mashai okay andozona plus anga asati atomboperera uchanoona mamistake mamwe anoita kumberi saka ndo panoonekwa nyasha ipapo kunotora munhu kumashai kwakadaro asati akwana asati akonenzverwa vanhu kana vachisarudza munhu wokushanda naye kana kuti wokuswededza padhuze anotsvaga akakonenzvereka Pastor chidzidzo ichi hachisati chatombopera but ndoda kutokukumbirai uzogadzira chimwe sandiriudaroka handinoda kuramba ndichingokuitai interject ndichikubvunzai because ini ndanzwisa chinonzi grace matsananguro amuruita but ukanzwa tichitaura mazuva ano kuti tiri munyasha tine tisiri kureva izvi manje izvi murikuona zvikuitika mufanira kutozopaswa tanura because kazhinji pamwe ndine ndaonekwa ndine motikari nyowani vanhu vonditi Castoni ndoya wakufamba nahere ndoti hadzingori nyasha ako mani zvekuti mukatarisa patinonyanyoshandisa mari rekuti nyasha tiri kutaura pamaachievements pazviwanikwa zveupenyu mwana akarorwa aiwa maitirwa nyasha anenge ari maachievements eupenyu hwezviwanikwa hatisi kunotaura nyasha pari pazano reruponeso chimiro chaive vanhu Jesu achitifira handicho chiri kunyanya kutaurwa vanhu vari kutsimbidzira kachidimbu kachimedu kenyasha kapisi kadiki diki asi verenga Isaiah unzwe pa41 verse 9 na 10 toda kutora pikicha yese yenyasha nekuzara kwayo. Isaiah 41 verse 9 na 10 iwe wandakatora kumigumo yenyika ndikakudana kumakona ayo ndikati kwauri uri muranda wangu ndakakusanangura handina kukurasha usatye nekuti ndinewe usavhunduke nekuti ndiri Mwari wako ndichakusimbisa zvirokwazvo ndichakubatsira zvirokwazvo ndichakutsigira neruoko rwangu rwerudyi rwekururama. Ukanzwa Mwari achiti ndakanokutora kumakona kunogumira nyika kumakona hakuratidza kuti kwawaive kuri kwacho hakuverengwe vanhu andozviona ndozviya zvandachikutsanangura zviya zvokuti unozati ichi tikati tu kutarisa kwatakabva nako so
natsonoti Mwari akaita zvekunonditsvara kumakona. Unoziva zvinoita huku kana enda kumarara uko ichitsvara so ichitsvara ndokwamune makato natsonoti Mwari akaita zvekunonditsvara chaiko. Saka ndakada kutora kumakona kwaigumira nyika, ende chaaitorera hanzi kuti ndigosvikokutsigira. That's grace. Ndonyasha manje. Manzwisira ndruita ka. That's grace. Anditi wazviona. Mwari ukaona munhu akuti ndipewo foni dzenyu, atoona chaanogona kubenefita kwauri. But Mwari haadaro manje. Ndakanokutera pasina chinobenefit, pasina chakanaka kuti ndigosvikokutsigira neruoko rwangu rwerudyi. Verenga mapisarema 135 vhesi ya4 udzwe. Mapisarema 135 vhesi ya4. Nekuti Jehovha wakazvisanangurira Jakove naIsraeri kuti vave pfuma yake chaiyo. Uri kuona Israeri yakasarudzwa naMwari, akairera kwemakore mazana nemazana emakore. Ukatarisa misikanzwa yaiitwa nevaIsraeri yakawandisa, zvaitongoda mwoyo wake murefu waMwari kuti arambe achingoti Israeri mwana wangu, Israeri idangwe rangu, nemisikanzwa yaiitwa naIsraeri. Uziva pane mumwe muprofita akatombokomborera Jona kuti verenga Jona 4 unzwe pavhesi ya2 unzwe komboreni yakaitwa naJona kuda bwana. Jona 4 verse 2. Akanyengeterera Jehovha akati, haiwa Jehovha, handizvo zvandakataura ndichiri munyika yangu here? Saka ndakachimbidzika kutizira Tashishi, nekuti ndakanga ndichiziva kuti muri Mwari une nyasha, une ngoni, usingachimbidziki kutsamwa, uzere neunyoro, muchizvidemba pamakafunga kuuyisa zvakaipa. Unoziva kuti vaprofita dziri kuti ndosaka ndainoramba kuparidza kuNinevhe. Ndaiziva kuti munoregerera. Ndaizaiti mukundishandisa. Muri Mwari wenyasha. Ndinotaura mashoko akasimba kwa nekuti unge ndiri kuvhundutsira ati mupedzera maregerera futi. Handidi zvokushandiswa. Unoziva kuti pane mufana akazoti pasaenda mega kudenga Mwari ari fair. Unoziva kuti because paripo wabo vanhu vayasona kuti neshasha izo kuti tozonoenda kudenga kumwe chete. Pozooneka vachinyatsona kuti Mwari kaitiro kake so kasha. Asi pane pamwe paunoona kuti hapanoda kuitwa fairness. Because pane mumwe munhu wokuti ukamuona ka unenge uchitarisa kuti dai azouya kuchechi but amborohwa mbichana meshamu yaMwari. Manje nyasha manje ndo padzinooneka manje ipapo. Anongotorwa akatodaro. Uzokatarisa muOld Testament inoisa pachena kuvengwa kunoitwa chitema naMwari. Yes. At the same time inoburitsa zvakare mwoyo wake murefu. Ndo inonyatso kuburitsa nyasha maitirwo adzo. Saka nyasha hadzisi kuti kutunidzwa kuti rambai muchiita zvakaipa. Kupiwa favor yausingadeserve nengari yekuti ndiMwari. Ukanzi ita zvaunofanira kuita zvacho hautozvigone. Saka nyasha dzinokuvinga wosvikonhongwa mudhaka mauri. Saka tikuenderera, ndoda kuti tinzwe kamboka. Pane nyaya musati mapedza kupindura. Kuti zvamunotaura muno mustudio izvi, sei musingataure nyasha dzakadaro kana maakumachechi? Aiwa, munonotaura dzekuti tekenyedza. Avana dzekuitirwa kuti ndizotika imba ndichavaka. Ani mazubata ka mota ndichatenga. Idzi dzekuratidza kuti taisemesa tiri muchitema. Mwari otipa Jesu. Todai. Alright, pamwe ameno muchapindura. Ngimirai timbodzwa kambo. Mavuto ajuluka dziko ndifuna ndinge kumwamba, ndifuna ndinge kumwamba, komwe kulibe mavuto. Ndifuna ndinge kumwamba, kumwamba, ndifuna ndinge kumwamba. Mavuto ajuluka dziko ndifuna ndinge kumwamba. Matenda ajuluka dziko ndifuna
ndinge kumwamba, ndifuna ndinge kumwamba, komwe kulibe matenda. Ndifuna ndinge kumwamba, kumwamba, ndifuna ndinge kumwamba. Matenda achuluka dzikoli, ndifuna ndinge kumwamba. Malilo achuluka dzikoli, ndifuna ndinge kumwamba, ndifuna ndinge kumwamba, komwe kulibe malilo. Ndifuna ndinge kumwamba, kumwamba, ndifuna ndinge kumwamba. Tinomuchingamidza vateereri tichienderera mberi nehurukuro yedu, kutenda nenyasha, faith and grace. right. Fambai pastor. Right, regai titange neku pane mamuchinetsekana, pane zvamamuchiunza kuti munhu akatenga mota vanhu voti inyasha, munhu akapura ngachirwara vanhu voti inyasha. Hatirambi kuti zvinhu zvakadaro zvinowanikwa munyasha, asi kachidimbu kenyasha. Nyasha kana mukadzitora neukuru hwadzo neupamhi hwadzo, munotonzwa kuna Mwari. Ndiye anoti ndakakuvinga kumakona kwenyika, kusango kwawakanga uri, ndauya newe, ndakasvoti wave wangu. Okay. Saka ndakukutsigira neruoko rwangu rwerudyi. Okay. Handiti wazviona? Saka nyasha ndedzekunokutora kwausingakodzere kunzi umire side by side naMwari. Okay. Handiti wazviona? Wochiuya manje wave mwana waMwari, ozokupa tumwoto. Unoziva kuti kana uchipfuura nepamba pamambo, ukafarira kamwe karuva kari pagedhe pavo, woonekwa wakuda kunokadzura kana kuti kunokatema kuti hazviitweka. Handiti wazviona? Unotopinda bhizi. Hazviitwe. But veimumusha imomo, kana kuti hazvanzi yamambo, anogona kutongokatema akasungunuka, hapana problem, arimo. Handiti wazviona? Saka zvinhu zvinowanikwa muhukama hwaari. Handiti wazviona? Saka iwewe chinokuremera, chinoita kuti uzonzi nemachinda amambo makuitei, ndichekuti gepu riri pakati penyu namambo rakakura. Saka nyasha manje dzinonokutora uko dzokuunza padhuze dhuze, kuti zvinhu zvinowanikwa mumusha hazvichakuremeri. Handiti wapabata? Ndapabata apa. Ndoda kuti tifambe, musakanganwa mubvunzo wandambopa kuti kana zvakadaro sei zvichiita kunge vakawanda vari kutoramba kuuya munyasha idzi. Vosofa matauriro amaita hapana chandati ndamboona chakaoma. Right, handipa mberi. Munzwa matauriro amaita unless ndarasika. Matauriro tofanira kutenda. Handimazoona toruramiswa. Tatoo munyasha idzi dzatinoitirwa. Sofa hapana pandamboona pakaoma. Right. Okay. Hatifani. VaEfeso 2 verse 8. Ephesians 2 verse 8. Nekuti makaponeswa nenyasha nekutenda, izvo zvisingabve kwamuri, asi chipo chaMwari. Saka ruponeso ruri kunzi chipo chinobva kuna Mwari. Kuponeswa kuti vanhu vagozonogara nekusingaperi muupenyu husingaperi. Right. Chipo chinobva kuna Mwari. Right. Now chipo ichi chakauya nenyasha. Ndo zvatiri kudzidza panapa. Dzatakapiwa pachena. Tisina chatakabhadhara.
vabataka. Asi ruponeso manje tinorugashira nekutenda. Chirungu chati for we are saved by grace through faith. Right. Ndopamati chimai manja. Saka zviri kunzi manje salvation is a gift from God. Right. Saka tine zvinhu zvakadai so tine salvation ndo ruponeso. Which is a gift. Chipo ichi. Chipo chiri kubva kuna Mwari. Ndapabata pastor. But kapirwo kacho it was by grace. We didn't deserve. Tatisingakodzere. Right, by grace. Chakauya nenyasha. Asi kugashira manje pasuru yauya zvinogashirwa nekutenda. Dzokororai. Ini ndapabata dzokororai, ndoda kuitira vateereri. Batai futi vateereri. Pastor pavari kudzokorora batai nyaya yakakosha iyi. Hatitangei. Because pane zvinhu 3. Salvation, grace, nefaith. Tangai futi tinzo. Saka tiri kuti ruponeso urwu ndo salvation. Yes, pastor. Gift. Right. Chipo. Chekungopiwa pachena. Right. Asi kupiwa kwacho nyasha ndo dzakagonesa kupiwa uko. Grace. Asi isusu kuti tizoti rwarwedu ruponeso urwo tinorugashira nekutenda. In other words, Mwari anotipa kuponeswa. Right. Zvichibva pachimiro chake kuti ane grace. Ane nyasha. Hatikodzeri. But kuti uti kwede muruponeso unogashira nekutenda. Verenga pana vaRoma 5 inonyatsotiwedzerei kutambanuka. VaRoma 5 verse 1 na 2. Naizvozvo zvatinoruramiswa nekutenda, ngative nerugare muna Mwari washe wedu Jesu Kristu, watakawana naye mapindire nekutenda munyasha idzi dzatinomira madziri. Ngatifarire netariro yekuona kubwinya kwaMwari. Hanzi Jesu ndiye watakawana naye mapindiro emunyasha. Very good. Opabataka? Right. Saka kureva kuti takapinda munyasha idzi nekutenda muna Jesu. Zvataitirwa zvatisingadeserve izvi tinoti kwede mazviri. Right. Kuburikidza nekutenda kuna Jesu. Saka tingati isusu dai anga ari mamwe matsananguriro. Tsanangurai futi pastor. Panobuda mufungo yekudaiwo kuti nyasha ruoko rwaMwari rwatambanudzwa rwakadzikiswa panyika. Pane munhu awira mugomba rechitema. Gomba risiri kubudika. Saka Mwari otambanudza ruoko rwake kuti asverere munhu. Chaarida kuita kuburitsa munhu awira mugomba rechitema. Ndo salvation kumuburitsa. But adzikisa ruoko. Ndo nyasha manje. Ndo grace. Right. Pamufananidzo wamuri kupa. Right. But munhu uya awira muchitema uyu anofanira kuti iyewo atambanudze ruoko rwake obata rwaMwari kuti asverere kunyasha idzo. Okay. Handiti wazviona? Yes, pastor. Saka kutambanudza kusumudzawo kwaari kuita ruoko rwake ndokutenda. Rambai makadaro ruoko rwenyu vateereri. Simudzai maoko vateereri. Simudzai maoko mubate ruoko rwaMwari. Because manzwisiro andiri kuita vateereri. Ameno pamwe mutsananguro wapastor zviri kunyatsa kundijekera kuti zvinhu zvine zvakareruka. Dzokorora example yana. Amira intangeni kuti ndabata ere. Munhu ari muchimiro chiri miserable. Right. Ari mugomba rechitema. Right. Mwari agere mushe kwaari. Right. But arida kuponesa munhu ari mugomba. Handitika? Chiuda kuitwa isalvation kuponesa munhu. Right. Mwari mati odzikisa ruoko rwake pano panyika kuti atore munhu. Right. Kudzikisa kwaaita ruoko igrace. Ndonyasha because hatikodzeri. Right. Saka ruoko kudzikiswa kwaro igrace. Ndonyasha. Imimi ndobva mabva mati munhu paari kuonawo ruoko rwadzikiswa anofanira kuva aine faith. Right. Kuti zveshuwa ruoko runondiburitsawo. Saka kugutsikana ikoko nekutemba ikoko kuti ruoko runondiburitsawo
akasimudzawo rwake, ndokusumudza kwaaitawo rwake kuti zveshuwa ndinoda kuburitswa muno, ndo faith yemunhu. Saka anobuda sei manje? Saka mabudiro anoita manje zvanzi navaroma, Jesu ndiye akatipinza. Saka Jesu ndiye anobva ajamba manje pakati pemaoko mairi aya. Okay, kutirwe nyasha dziri kubva kuna Mwari nekutenda kuri kubva kumutatu ojoinidza kuti life cable obva ajoinisa linki yacho yabva yabatana. Apa panditsanangura ameno kuna vateereri. Inini zvandiitira zvakanaka, pfungwa iri kubuda vateereri. Shungu dzina Mwari kutiburitsa muchitema chatiri nechimiro chatiri dzaanotiitira tisingadhiserve igrace, ndo ruoko rwaatambanudza kurembedza panyika. Isusu tikava nekutenda nekugutsikana mune kuita kwaMwari uyu, tinenge taane faith, ndo ruoko rwataakusimudza kuti tiedze kuburitswa musituation yatiri. Hanzi Jesu akangoona zvinhu izvozvo zviiri zvapo, kuti taratidza kuti taona grace yaMwari, hanzi Jesu ndiye ari kubva amhanya mukutaura kwamufundisi, obatanidza maoko mairi rwaMwari nerwako iwewe rwefaith rune shungu yekuti ndiburitswe muchimiro ichi, pobva paita kuti kuponeseka kuve achievable. Yes, pastor. Saka chinonzi tapinda naJesu ndechoti unonyatsonzwisa kuti andigone kunobata nyasha idzo ndega, ruoko rwako harubate asi Jesu anondisvitsa. Standard yacho pakwirira. Right. Ndosvitswa naJesu. Hativerenga vaEfeso 4 verse 7. Murikona mubvunzo wangu kuramba uripo kuti kana metsi yacho yakadaro pasi, sei vakawanda vasiri kumhanyira ruponeso? Musapindure henyu, ndinoverenga vhesi ramataura vaEfeso 4 verse 7. Ephesians 4 verse 7. Asi mumwe nemumwe wedu wakapiwa nyasha nechiero nechipo chaKristu. Kana zvichinzi mumwe nemumwe, zviri kureva pana ndezvekuti nyasha dzaMwari dzakapiwa kuvanhu vese. Inowedzerwa futi pana each and everyone. Pana Tito 2 verse 11 kuenda pa 14. Tito 2 verse 11, Titus 2 verse 11 to 14. Nekuti nyasha dzaMwari dzakaonekwa dzinovigira vanhu vose kuponeswa, dzichitidzidzisa isu kuti tirambe kusanamata Mwari nekuchiva zvenyika, tirarame nokungwara nekururama nokunamata Mwari panguva ino, takatarira tariro inofadza nokuonekwa kwokubwinya kwaMwari mukuru nomuponesi wedu Kristu Jesu, wakazvipa nekuda kwedu kuti atidzikinure pazvisakarurama zvose, kuti azvinatsire vanhu vave vake chaivo, vanhu vanoshingairira mabasa akanaka. Na panapa pari kutsimbidzirwa pfungwa yekuti nyasha dzakapiwa kuvanhu vese, ndudzi dzese, vari muzvimiro zvese, panguva dzese. Yes, pastor. Anditwa zvona. Ndo chipo chakabva kuna Mwari pachena, vanhu vese, ndudzi dzese, nguva dzese, vari muzvimiro zvese. Na kana zvichinzi muzvimiro zvese, nyasha padzinososhamisa Kastori. Pane pandoda kuzokubvunza itsanangura yenyu. Unoziva kuti pane umwe murume aienda zvake kuchechi, but yaive ndururani murume. Zvaaita zvacho hazvitaurike mustudio. Murume munhu. Iye achienda kuchechi, but aiwa hapana chimbo kana murume zvisingataurike mungora zvekusiya mitisa vanhu achiramba vana. Ora taurai. But ndoda kuti unoona nyasha. Akarwara murume. Hanzi umwe musi arwara zviya zvekutadza kana kudii. Chakashamisa vanhu chekuti rimwe zuva akagona kubuda mumba achirwara kudaro. Ndobva aenda kunze kweyadhuku painorasirwa madota, uko kugomba remadota. Saka hanzi asvika ikoko haana kuita zvekupfugama, akasvikogara achirwara sereke. But akasvikogara. Saka vanhu vakamusvikira agara paya. Asaida kuzvibatsira ipapo. Hanzi anga atarisa kudenga manje. Anhu akanga achiombera, aiti changamire, muri Mwari wenyasha, unoziva kutadza kwandakaita Mwari,
ndakakutadzirai hazvitauriki ndakatadza akaombera kwenguva yakareba achitaura kuna Mwari apedza kudaro bva azvambarara achibva afa pamadota ipapo. Now unoziva kuti but vanhu vakada unoziva kuti pastor pachaponeswa vanhu pakuuya kwaJesu vanogona kuwanikwa vanhu vakadai. ndo kunonzi nyasha ipapo, kunonzi nyasha ikoko. But mukadaro futi sorry nhasi because topic iri kundinakidza hamusi muri kukurudzira vanhu here kuita zvakaipa vozongomhanya last minute. Nyasha dzinonyatsoti pasi. Pataverenga kuna Tito manje ndichitoripo dzokorora pavhesi 12 unzwe. Vhesi 12 iri kuti idzo nyasha dzaMwari dzakaonekwa kaizvi hanzi dzichiti dzidzisa isu kuti tirambe kusanamata Mwari nekuchiva zvenyika, tirarame nekungwara nekururama nekunamata Mwari panguva ino. Andiri kuona nyasha kana dzikauya kwauri nhasi hadzikuite kuti uite zvekunge kuda kutrika Mwari kuti zvinezvi ndombofara kana ndakuzoda kunofa ndodzoka. Hanzi nyasha dzinototi dzidzisa ezvinokunamata nekusiya zvakashata. Andozviona nyasha saka muri kutaura manzwisiro andandinawo. Verenga vaRoma unzwe. Handisati ndaiverenga ndakatobata pana Tito 2 vateereri pandani napastor ndiverenge vhesi 14 ndaida kubvunza ina iri kuti wakazvipa nekuda kwedu kuti atidzikinure pakusarurama pazvisakarurama zvose kuti azvinatsire vanhu vave vake chaivo, vanhu vanoshingairira mabasa akanaka. Ndaida kutokubvunzai kuti sei mimi nyasha mungona ndinemi bedzinasi kuti nyasha zhinji dzamunoparidza vafundisi hadzinosiye vanhu vachishingairira mabasa akanaka. Dzinoita kunge zvinonzi Mwari ari ngoripo pakunzwira tsitsi chimiro chatiri kana taburitswa mugomba muya dzokera futi kuupombwe. Inda pana vaRoma 6 unzwe vhesi 1 kuenda pa4. Romans 6 vhesi 1 to 4 zvinoti chatiiko? Torambira muzvivi kuti nyasha dziwande here? Haisva, isu takafa kuzvivi tichagara seiko mukati mazvo? Ko hamuzive here kuti isu takabhabhatidzwa muna Kristu Jesu, takabhabhatidzwa murufu rwake? Naizvozvo pakubhabhatidzwa takavigwa pamwe chete naye murufu, kuti saiye Kristu akamutswa kuvakafa nekubwinya kwaBaba, saizvozvo nesuwo tifambe muupenyu hutsva. Hanzi kashandiro kanoita nyasha munhu akanga atenda zvezvi paanondobhabhatidzwa mucherechedzo wekuti munhu wekare airarama maari afa aenda kunovigwa, wataakuona chaachisikwa chitsva. Saka chisikwa chitsva chinorarama seiji? Zvasiyana, mararamiro aiita kare asiyana. Akurarama chimwe chimiro chinotoshamisa vanhu. Unoziva kuti zvotifungisa rimwe zuva tiri pamusangano pane imwe nzvimbo pakasvika umwe musoja ndobva apuwa pekugara nemudhikoni. Tapedza mudhikoni uya akakurumidza kuenda kumba. Musoja uya akazoti kwatiri, varume ndauda kupinda chechi yenyu. Amene kuti aona musoja mudhikoni uya anga aenda uyu. Zvikanzi murume uyu andipa pekugara uyu. Kubasa kwavo anga ari komanda wavo. Zvikanzi murume haaite uyu. Apa amuona amudhikoni. Zvikanzi kana chechi yenyu ichiita kuti munhu adai zvandaona pamurume uyu ndakuda kupinda chechi nemi. Saka nyasha dzinokuchinja. Ipapo ndapabata ndikuona nguva dzedu dziri kufamba. Pane vhesi nini yandinowanzoshandisawo pana Romans 3 vhesi 31 inoti zvino tinokonesa murayiro nekutenda here? Haisva, asi tinosimbisa. Ini ndinowanzoishandisa pane paita pfungwa yekunzi aiwa gresi nenyasha hadzisinei nekuchengetwa kwemitemo. Toda kutenda vateereri nechidzidzo changa chiri pakati pedu. Panogona kudaro paine pasaririra kana mibvunzo iri pakati pedu. Tiri kukurudzira kuti joinai mawhatsapp groups atinokupai malink kuti zvidzidzo izvi zvive nyore kusvika kwamuri.
kana muchida more information pazvidzidzo zvimwe kana mibvunzo pasina kujeka, shandisai nhare dzinotera 0774 651 181 0774 651 181 kana kuti 0716 452 086 0716 452 086. Wonekai vateereri. Tinotenda Mwari ave nevateereri tigosangana muchikamu chinoteera. Tenzende tungamirwe mukati mezviedzo mananda andibata ndimwino dombo ndiwike